nini kha ndoda kutaure mashoko angu ari kuenda vanhu vari kuharare ndiri kuna kamutare kuno kudanga mvura ndoda kutaurire kuti kwai ndazoti kwai kune kuharare muri satani free kwai hakusisine satani anje hakunge satani kwai lano wakabarwa ukaiswa mujere kwai wakaiswa mujere kwai kune mufundisi anotaure namwari imbouya kuno kwamutare mumbotibatsirawo anhu azhinji ari kutsveruke mamutare muno azhinji ari kutsveruke mamutare saka kukumbira kuti mufundisi ambouyawo kuno kuharare handizi ambotinatsire nzvimbo yedu kwai mufundisi unoenda unotaure namwari kwai unotaure namwari kwai even kana unototorwe maselfi naye kwai mwari unotouye kuharare ikoko votobike nyama mugomo saka ndokumbira kuti kuharare kune mufundisi ngavambouyawo kuno mamutare vatisungirewo satani wedu munowo vatisungirewo anhu azhinji ari kutsveruke mamutare kwai kuharare zvinhu zvanaka zvinhu zvabhoo saka tinongokumbirawo kungoti pasta vaika ngavangouyawo muno mamutare handiti kwai vanotaure namwari kutereti kana vane mapictures maselfi vambotiratidza vakambotiao vaenda mwari